avo vanotigonera. Tinofara zvikuru kati mumvuri wenyisabhukwa naye. Right, mambo. Vanhu venyu vari kuti majuma. Kwanzi majuma. Mangogona kuti kumberi takamirigwa. Chimboti pai chimwe chimbohwa kuti zvoiswa mambo ndi mambo wemachokwadi. Chaive kurufu mariro. Chaive kurufu gwake rufu chete. Nekuti chikafa ingwa mafufu chete. Veukama chaivapo kunyara. Nekuti pake pamusha painge pakanyangara. Zvakasvika pakusodesa vanhu vemutupo wengara. Shamwari dzake dzaive pakusoda. Mbiri kunyika upenyu hwokunyepera sepoda. Mukadzi chaingoda kuvanda hake nekuchema. Tariro yake iri pakutanga kupenyu nemari yechema. Asi kuti timuchengete taitoda kamariyo yechema. Akunzi madzoke emwanangu sandi kumuchato. Chaiva kurufu. Chaiva pana mufundisi kwaiva kushaiwa rutsamba. Gwekutsigira chakaipa neshoko rakanaka. Vachikona kungotsiura pachokwadi muzvakanaka. Mambo chavaida muripo vakataura tose tiripo. Wemutero nokuti mumusha aizabvisa zviriko. Ndozvibinge zvaivepo. Chaivapo imbopoto kusina chiri kubikwa kumapoto. Vanatezvara mumusha vakagara kumapeto. Vachiti zvipfeko nedanga tisati tapisa chitunha nemoto. Chisione kuchoka ndo chatakaona koka. Waidemba vaedzi vaoka koka. Chitonditanga nebota mwanangu. Akunzi madzokozve. Chaiva kurufu. Zvimbuzi zvaingoti wapota namadziro. Tichinosangana ikoko nevaidyira seri kwamadziro. Vaiuya kuzokwapa nhau vaive seri kwamadziro. Asi vaisunga mudzanga vainosvutira seri kwamadziro. Uko vaidzingwa kuti dzibva nemwenje kuno seri kwamadziro. Veukama vaitiza mibvunzo taiva seri kwamadziro. Kwataizobvunza navarume todine chimiro chiri pachidziro. Chitsapi chakati wii mumakwenzi nemiti mitema. Motarangurai peri mwanangu. Nhasi kuzorora makuri imwe chaiva kurufu. Saka munhu ngagadzira upenyu hwake nekuti kumberi chakamirika. Kwai chaiva kurufu mariro. Right, nai mambo. Toziva makanyora dzakawanda. Makapifoma dzakawanda. Asi pane hwani yamunoti mukaita iyi. Mukabata netembo yenyu iyoyo. Moyo wenyu unonzwa kufara. Ndeipi netembo yamunoti ndakanyora ndichinyatsogwa kuti apa ndo parere moyo wangu. Hakuna kunzi inofarigwa nevanhu ndeipi.